Hey people, hello people. Hey people, hey people. Hello people, how are you? Noroka zangu. Hello Abandu. Abansi, how are you? Bonaton. Mori say. Paris mozoti kandimbotesa sorry ndichambofiza but I don't know kuti right. Ndandisina kutaura nasister Eunice kuti vazouya vazotiudza kuti how far kuti vakazoti how far mari dzavawana so far kubva zuro after live. Sorry guys, ndambotaura zvangu navo masikati saka nyange vakasauya I think it's okay because ndataura navo but again ndionoti vanokwanisa kuuya here vataure vega ivo sister Eunice because ndingazotaura zvinhu zvisiri mirai sister Eunice vauye ndovabata here. Ndingandizame kubata sister Eunice guys, sorry. Sister Eunice. Hey. Oh. Okay, vakasa kwanda kanganwa ndakanda. Alright, mukwanisa kuenda palive here sister Eunice kana kuti no? Hello? Kungo update so that tisazoita kunge tisiri kunyatsa kuupdate vanhu. Zve 1 minute not sterek kungovaudza zvamamuchimbondiudza zvimwe zviya kuti hari what zvamamuchitaura kungo update. Zvokuti mamuchi alright, no problem. Then nekungoti I think nekungotaura kuti painenge yangopindira uchitoiendesa mari yacho takangomirira kuti ireflect because kwangu haisati yareflecta as well. Quick one, not kuita too long. Hatisudanya ndoda kutokasirawo kubva nhasi. Haisati ndatocheka izvozvo haisati yapinda. Yewestern Union ndio ndakwanisa kubudisa. Alright, iri bo. Alright, iri bo. Hey people, saka ndaitaura nasister Eunice kuti vauye vakwanise kuita ka quick update, not zvataita sezvataita nezviro zviya. Kangoriwo ka very fast and quick kekungoti titi turuturu nekuti I think ndichaita 20 minutes ndiri palive ndozorora guys. Ndimbozororawo nezuro ndakazononga kuvata even nhasi taenda tosura ndakavata the whole day saka ndodawo kuti kasirewo kuvata nhasi ndimbokwanisa kukasira kuzorodzawo nyama dzangu. But as usual sezvo pari dziri nyaya dzemari chida kuti pagare paine neka update kanongoitwa ka quick one sezvo inini yangu haisati yapinda saka ndaitaura nasister Eunice about that. Saka vari sorry ndakanganisa link comment section. Rega ndivaisire link iro kandiitore ma-earphones ekuisa nigirikini
Ndaisa link Sister Eunice kana muri kuona, there is a link yandaisa mu comment section. Munokwanisa kubaya iroro. Kuzorora kunotodiwa, saka ndamboti zororeiwo kuti kasirei kuzorora, saka ndichaita 20 to 30 minutes tobva tapedza live stream yedu, tobatana mangwana as usual. Ma-live stream tinoramba zvedu tichimaita kusvika zvaita. Handiti hanzi mhoroi namai vangu veduwe, mai vangu vari kufara, vakafara. Actually ndataura zvangu navo zuro pavakandifonera taiva palive, saka nhasi vandifonera. She was so happy, vakafara. Hanzi handizokuti vachakwanisa kutaura nemi here pandichaenda kumba, kana ndazenge ndaenda kumba ndongoti vambouyawo vambokutendaiwo maShemarians. Asi hava kuratidza kuti she's actually very happy and she was touched kuti makakwanisawo mese kubatsirawo for the good cause. Saka ndozvandaitaura navo nhasi. Vafara zvisingamboiti, vafara vakatoti mashamwari ako. Saka kwavari I think vanenge vacho like zvemedia vanyatsi kuzvinzwisisa, saka vanenge vatombofunga kutoti saka vanenge vachiti shamwari dzako idzodzo dzozouya dzozokuona here kana dzozofamba sei. Saka ndinenge ndida kuzongotaurawo navo chivazivisa here and there kuti zvezvifamba sei, but vafara zvavo, vafara zvisingamboiti. Takunhare zviri sei, nokusi blabla kuri sei ikoko. Ndamhoresa vanhu handiti vatineti kuzinyero sei. Ratidzoboona Messi muzwanise ruMTD, Barbara chinocheka uri sei. Nhasi ndokasira kupedza live guys, ndizororewo on time, kana kungozvambarara chaiko ndakazorora kungodiwa. Tinge ndikaenda kumba ndinoda kutsvaga nice chair inenge ichinyatsoti ndipindewo mucheya macho ndichita sei. Ichizorora ndovamhorosa. Ndakangomirira Sister Eunice kuti vauye, vakauya votipa update, then tikapedza topedza live yedu zvanhasi totambovharisa because ivo vanoda kuzororawo, ndoda kuzororawo. Zviri sei Sister Eunice? Dzora volume yeTV. Dzora svika kupedzisira. Hello. Zviri sei? Tiri bho kuri sei ikoko? Kuri bho kungoneta nemabasa but haiwa kuri bho stereka. Mhenewo waswera sei? Ndaswera hangu, but ndoda kutokurumidza kupedzawo live yangu ndizorore. Saka chingotipai quick one then tobva tapedza live yedu. Nhasi ndine 30 pounds. Saka nezuro takaguma handina kuuya nebhuku rangu. Aregerako, regera unotora. Nezuro takaguma tiri pa 2,127 handiti, if I'm not mistaken. Saka ndine 30 pounds nhasi. Okay, mowedzere ndichangoisa pasaidi kumbe kana kumbe azoya anozoita macalculations kuti kumayusa imari. Saka so far ndo zviripo, and then mari as soon as mari iri muPayPal kwaSharon kana yangoreflecta maakaundi make ari kubva aiburitsa onditumira kuno kune Western Union. Inini ndobva ndaisa mubhengi mangu, ndobva ndangoitumira straight away kwairi kufanirwa kuenda. Saka so far tangomirira mari iri kumaakaundi maSharon kuti iclear. Kana yangoclear yakutoreka then takukudzai futi process dzese. Kumbi ndofunga anga achiti nhasi I think ndopanga achiti achatora dzimwe mari dzakanhingirikinwa, saka ndofunga mangwana anenge akundiisa panhengeri.
paWestern Union. And then kana dzangouya tobva tatumira and then tichingokuziisa kuti zvakamira sei. Alright. Inini nhasi ndazobudisa yekwabhudhimatso ndikaiisa because ndinongoisa direct from Western Union to account. Saka ndazokwanisa kuibudisa nhasi because kubva paipai ndaikanganwa. Saka nhasi ndopandatega ndiibudise yogara iriko. Then yePayPal, I don't know why. Maybe inawe takaibudisa kuma AM here. Saka ndikatanga kutoverenga kuti Tuesday during the day, Wednesday, Thursday nhasi. 3 days. I pray kuti mangwana inenge yareflecta 4th day. Okay. Ikangoningirikina zvekuti ikaningirikinawo mukaisa Friday tikakwanisa kuzonoitora kuWestern Union kana Saturday, it's okay. Because Saturday gara yadarika zvinenge zvatoo zveMonday, saka tachida kuti zvikakasika zvobva mari yacho yongoenda tisarambe tichingoningirikina. Ndizvozvo saka tsopa nhasi kunoku kune 30 pounds. Saka kana paine vane vazobviso then chingonyora pasi and then kumbi kana azoningirikina yeikoko kana yaita yauya neine yauya nakumbi tozoedha dzese nedzine dzauya kuti yamari toudza vanhu kuti takuendesa mari yakati. Macharges anenge aitwa, mascreenshot, everything zvinenge zviripo, toudza vanhu kuti zvafamba sei. And manje apa wari yangu handiti iyi yekutanga hombe haisati yareflecta, then imwe yakazotumirwa maekra achoni. I pray kuti dzese dzinobva dzapindirana, kana ari mangwana dzese dzinopindirana ka1. Ndo prayer yangu now. Because imwe yacho yakati 1 saka ndoita sei, ndoti inenge yangotanga iye ihombe kupinda ndongoiunza kwamuri isagare maakaunti mangu. Handiti imwe yacho isara ichipinda ndoita sei, ndoiunza futi zvakadero. Ndoita sei ngaingouya ka1 zvinozondinetsa kupinda mutauni ndichino. Ngaingouya ka1 ndingozviita ka1. Dai vanhu tichingonzwisisa kuti kana zvanzi PayPal stop vanhu vomba vastopa, tofanira kunzwisisa ipapapo because zvinozonetsa. Mari dzinenge dzichida kungobatwa ka1. Saka kana zvanzi PayPal chiregai kuisa nePayPal, dai kuri kunzi vanhu tongonzwisisawo zvakafana. Ndikuti dzichapinda dziri in 3 groups. The first one iyaya, the second one nethird one ndandatoikanganwa third one yacho, but third one ndiyo ndaiti ndichabvisa pane yangu. That one I can replace iyoyo nyangwe ikati nonoke yekupinda ndinoireplace, but imwe second one iya yakandiwandira kuti ndizonge ndichireplace neyangu. I can't. Ndenda kutongomirira saka unongomira dzongoita dzese dzongoya ka1. Inenge yakati wandisei kuti ndiireplace, saka ndinenge ukauisa iyi uchabvisa macharges, ukauisa betime izvongoitwa macharges ka1, wongoisa yese yongoya macharges ka1. Kunoku ndotora ndoisa maakaunti mangu ndongobvisawo maakaunti ndakutumirawo macharges ongoita ka1. Kumbe asati akutumira handiti? Aiwa asati, because nhasi ndopanga achita achanocollecta dzimwe dzevamwe vakatumira achigadzirisa nhasi. Saka hapana yati yauya sofa. But mangwana imwe inokwanisa kupinda. Handizozivi the second batch racho kuti richapinda here vanhu vakazotumira the following day racho tatamisa. Okay, let's hope dzinongoitirana. Mangwana inenge yaFriday, which means kana isina kuita mangwana Friday zvinenge zvatoo zveMonday handiti. Saturday handizivi kuti inokwanisa kureflecta Saturday here, because normally hangu maPayPal wangu anomboita kana kuti 3 days ine yaita normally. Ndo mashandira inoita PayPal yangu. Apa saka 4 days kuma-latest. 4 days yatongononokawo zvayo, but mangwana ndo 4th day. Kana tichiverenga tichiti during the day Tuesday, during the day Wednesday,
during the day nhasi Thursday, 24th day isati pane 1 inofanira kupinda. Saka mangwana ino. Because second one ndakaibudisa Tuesday. All right. Saka imwe yacho yechi2 yauri kuti yakawanda zvekuti haukwanise, yakawanda sei? Yechi2 miyetioni. Miyetioni yechi2 kuti yanga iri in total mari. Ende kuma screenshots. 20k ndinoti ikapinda mangwana. Then screenshot zvacho aende ipi zvina imwari. Ndenge nditarise screenshot reuyu. Ndakakutumira riya rechi2. Uende kuemail. Because ndachida kuti zvese zvikangototi kana ikanzi yapinda mangwana zvobva zvangopera ndizvo. Zvobva zvangopera. At least kunocollectawo ndikaisawo Saturday. Kana vakasukunocollectawo Saturday iyoyo vakatadzawo ikazonotorwa Monday at least. Mina ndiende pama-emails John. Tione kuma-emails. Ndoyandati the last one I can replace zvangu. Kuita sei? But imwe yacho nei yakundisign out. No. Ndidzokere futi mukati. Last one I think is 386, but that one yes ndokwanisa kuireplace. Ndoisa yangu inini. The other one manje pane confuse manje. Yekanzi pane yakazosvika yave 2,927 plus the other one 1,000 something. That's almost 100 something US dollars. Ndikwanise kufanira hangu kuireplace personally. Ndokwanisa kufanira replace imwe yacho iyo yakanzi 386 baht. Ndoya ndokwanisa kufanira replace. Imwe yacho handikwanisi. Ndiye ndangomira kuti ipinde ndoitumira. Saka let's hope zvichangoita dzese. So let's hope dzichangoita dzese mangwana. Yeah, me too, because that's the dating then. Last one ndakai 13. Yes, I'm 13 October guys. The same reads 13 October. That's the dating the 15. Saka pamwe mangwana. Yes, meaning kuti dzakabudirana musi wa 13 October. Yes. Saka pamwe mangwana ndo parikuita 3 days. Yeah. Sabudirana musi wa 13. Even net 20 yaya. Yanoti 13 October. Kuno kwa yange ya 13 October AM. Dzimwe dzacho ni during the dzese dzimwe dzacho ni dzese during the day. Saka rega timboona mangwana. Timboona mangwana the whole day yamangwana kuti zvinenge zvakamira sei. No problem. Ndangoti ngati update kuitira mangwana. Aiwa ndizvozvo zviri right, vanhu vanofanirwa kuudzwa kuti zviri kufamba sei. Saka that's it I think for today. Handizoziva kuti John kuna uyu aufa because chandosa nchokuti zuro pataibatsirwa nauyu akatozodzokera kubasa after the live stream. Saka regai timbomusiyawo nhasi amboita zvekubasa kwake tinezenge takuita kunge takumubatirira.
Plus nhasi wacho ndopaanga achiti kana achinge azoita free pabreak pamalunch omboita sei onotora dzimwe mari dzacho chichi. Saka I think mangwana plus yako we hope kuti zvinenge zvaita, and then mangwana No tiita problem. imwewo story, because so far Yes. changomisa tamirira iyoyo, otherwise Yakumba itore nguva nditi. Yakumba itore nguva. Wani ndatonayo kudhara yabhuti matso ndatoibudisa nhasi. Yatooma Alright. yamirira imwe yachoni. Yamirira dzimwe 4 idzi. Badzinge mabhechi. Yakumba handifunge nekuti inotora time. No, I think itongori akangokolekta inenge itongori ready kuti angoisa paWestern Union. Iripo, no problem. Yanga ndikusiya hangu muzorore neniwo ndichizororawo. Alright, Shero. Bye, good night. Thank you, bye. Okay. So guys, mainzwa update yedu ndatongova kufonera kuseri kuti aiwa dai vaita sei vangouya vakatipo kaupdate, because obviously vanhu vanenge vada kunzwa zviri kufamba sei nemari yachoni kuti zvava papi. Saka ndo pari zvino ndo patingori takamirira bhengi kuti ririlisewo mari yacho. Zvinoitawo mabhengi aya zvokwadi dzimwe nguva inokurumidza dzimwe nguva inoti nonoke, asi patiri kuda kuti ikasire pacho ndo pairi kunonoka. Lucky enough yeWestern Union inopinda ipapo haina zvokuti hanzi inombomirira kuekera, unotongoibudisa ichitopinda. Saka right now inini kuaccount kwangu ndinongova nemari yakabva kuna Budhimatso, ndo yandinayo chete yandapinza. Chiramba ndichimboteerera zvangu kuti haufa ndichitarira kuaccount kwacho. I'm praying kuti mangwana inenge yapinda ndobva ndaziva kuti inini ndarilisa mari dzevanhu, handisina mari yevanhu. Guys, bye, good night. Saka ndozvanandangonyanya kuuya nazvo for this update chete, kuti pasazonzi hapana kuitwa mafeedback, hatina kunzwa zvakamira sei. Musashame masawi, zviri sei? Bye, takutoenda. Hello, bye. Takutobuda takutoita exit tizororewo. Sadangokuudzai mafeedback, maupdates kuti zviri kufamba sei, so far so good, ende kuti tave papi nezvinhu zvatiri kuita. Saka nhasi Kumbi hatina kumutsvaga because I feel like it's not fair kuti ndizenge ndakumusisa basa rake. Guys, zuro atichingopedza pai akabva amhanya kuenda kudzokera kubasa futi manheri iwayo anga akatomirirwa kubasa kwavo. Saka ndamboti ngatimusiyei, ndozvandakwanisa kuita izvozvo. But anyway, thank you so much. And mangwanawo kana paine change yaitika, I'll bring back the update as well, kuitira kuti pasazonge paine vanozongotaura kuti ko mari yacho haisati yaenda nekuda kwei, because isu takamirira kuti mari yacho iitwe released nebank, ndo zvatakamirira. And I'm praying kuti yese iri in 4 batches dzacho idzodzo, like in 3 batches, because first one ndatoibudisa kwasara 3 dzine mabhechi 3 dzibude. Ndo prayer yangu yandinayo right now kuti dzese dzipindirane ka1, sazopinda pakasiyana. Bye guys, good night.